ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Honguka hatina kukurasai pachirongwa chatinogara tichikupai patinokupai vanobatsira mune zvakasiyana-siyana, vangave vechivanhuka, vangave machechi, chero ani zvake anogona kunge achibatsira kuti ruzhinji rwevanhu rwuve neutano hwakanaka. Nhasi tiri kukuunzirai kave shumba, tina Sekuru Shumba. Regedzai tinzwe kuti Sekuru Shumba ndezvipi zvavakati batira muzuva ranhasi. Vanonyanya kuzikanwa zvakare nezita remadunhurirwa rekuti Sekuru Satani. Ini ndoitwa Shumba, Sekuru Shumba. Mabasa edambudziko redu mukubatsira varwere, chingava chimapenzi, kutanda kwemhepo, ngozi, makororo, kenza, zvitunha. Kana munhu achinge ashaya tiwanzotendera chida kuti chitunha chibude chega chichitaurawo kuti aiwa ndini ndakapondwa naningi, zvichireva kuti iye zvino zvaakuda kuti zvitipe kunetsa kwokuti tikasangana munhu anoti ndahakira achibuda pamunhu achiti ndini ningi, zvisiri zverudzi irworwo. Zvaakuda kuti pakunge zvinotiratidza manyepo sezvinhu zvaakuitika kuti mondoro isisu matare medu semasvikiro through traditional. Tine zvimwe zvataakusangana nazvo zvaakuwanza umoti ndisana sekuru, vazodai unonzwanza ndiri mbuya ndiri juzu. Manjuzu aya mama anobuda achitaura chirungu, asi ndazoti tigare navo pasi panenge paine 18 vanenge vachizviti tiri manjuzu vachitaura tiri queen, uye akayanzi ndi queen, uye akasvika kuti ndiri queen, vachitaura chirungu ichocho. Saka zvisine isisu manjuzu edu emadziva kubvira kare tinoaziva. Mamwewo manjuzu zvaakuita akutopfekawo zvimwe zvinhu zvokuti zvinenge zvichipambi, kupfeka tuhembe tunooneka. Varume kana mumusha onzi baba murume anonhuwa, utonzwa kuti nechirungu nzaiwa he smell, take him away, take him off. Saka zvichitoreva kuti matare edu iwayo isi kutraditional hatizvizive. Asi kana munhu akafa tinoziva kuti munhu anofa achimuka. Kana verudzi vaungana tinomumutsa otaura pane mumwe wedzinza rake kuti aiwa ndini ningi ndadzoka, dambudziko rangu nderakati, wakafira kupi? Achataura ndiri kwakati, sezvakaita muramu wangu inini muhwedza magwengwe akafa akaponderwa muSouth Africa. Apondwa zvandiri kutaura izvi igore rapfuura takatomuviga muhwedza kunonzi kuMagamba. Akapondwa kuita mabhonzo makodo, asi akazomuka pavanhu akataura kusvikira nemunhu uye akamuponda izvozvi ari pausungwa kuSouth Africa asati apedza kupika jeri rake. Vachiri kutaura nezvake nekuti akatobatwa nemhosva iyoyo. Vakatorawo mabhonzo ake nechi, vakatora bvudzi kuti vaone kuti ndiye here munhu uyoyo akapondwa. Zvikaburikidzwa kuti aiwa mhondoro maite henyu basa, ndikatorwa neana atezvara tikanopinda mumusha ndikaviga muramu wangu tasa izvozvo. Saka isusu hatingobhilivha kuti munhu anouya pamune kakodo kakameduka zvonzi aiwa ndo bhonzo rehwema wandafemedza. Zvimwe zvacho hatinyanya zvitenda nekuti ida kuona mabhonzo nemunhu iye chaiye kuti ndiye munhu uya akapondwa. Saka ndichitaura iri basa ndakazviita kakawanda, basa iri kwamapreti uko ndakazviita futi muinyanga, tombo 1 tombo 2 ndinoona vanondiziva inini ikoko vakatondipa nickname kuti Sekuru Putsa Varoi, nemhaka nzvimbo iyi yakanga ine varoi vakawandisa vachiita zvavaitawo imomo. Saka tinoti varoi varimo, asi iye zvinezvi kana iwo wachinge waroiwa nevaroi vaya tinenge zeza pamwe patinoti tinyatsonakidzwa nebasa redu. Panozobuda shoko rokunzi traditional no witchcraft act, vana sekuru musaite basa iro. Asi nekuda kwedambudziko rebasa redu tichiti dai hurumende yenge yapasisa nhau yevaroi ava, nemhaka mese matenda tichitorwa nzi etimbopindai mamusha munotigadzirawo musha wedu nemhepo nekubudisa midzimu yakafa yevachakabvu kuti tadzoka mukati mevana vangu. Iri mhondoro nemasvikiro zvinenge zvaakubuda mukati merudzi.
mhondoro nesvikiro richibuda kuti ndini ningi wamaitsvaga mwana wangu ndiningi wandakabereka akati, mai vangu ndiningi ndakaberekwa namai ningi ndakasiya ndabereka ningi nemazita. Zvino tine rimwe dambudziko ratinosangana nazvo kunzi pasi petsoka panombovava musoro unombodai vachipatsana ngudzo mamwe masvikiro atiri kuti paripo pamwe patisingazonyatsogutsikana zvinosvibisa dare redu retraditional rokuti munhu uye havasi kunyanyomutsanangudzira kuti vamutaure kuti iwo baba ako ndinhingi. Svikiro munhu akasvikirwa nesvikiro. Svikiro unofanira kuziva kuti uri mwana wanhingi wakaberekwa nanhingi. Zvakafanana nenzvimbo ino mudunhu rinorandiri reEpworth, vandigere navo vanoziva kuti mhondoro kana yasvika mhondoro inobuda ichititaurira madzinza edzinza redu. Kana iwo usingazive baba wako, mhondoro ichakutaurira mai vako ivavo varipo vachitaura kunzi iwe ndiwe nhingi wakabereka mwana wako ndinhingi, dambudziko rakatinga murume wako ndinhingi. Vamwe vane dambudziko kuti murume anobva aenda havatozomboziva kuti ari kupi. Zvino isu semasvikiro tinotozomanikidza kuti mwana yeye vanotorana nevabereki vavo tokumbira kuti vanhu vazive dzimba dzavo. Kozoita mwana ari under 18 years mumatare edu handimutendere kuti auye asina vabereki, nokuti ndo zvinozokonzera kuti vana ivavo vanenge vakurasika havazoziva zvavanoita. Tichitoda kuti vana ivavo vanenge vatokwanisawo makore ato ova vanhu vaakudiwa mumatare edu kuziva kuti uyu mwana vadai, kwete mwana mudiki ari under 18, zvichireva kuti dare rangu harirumbidzike rinenge ritone kamwe kamwe yakaripo. Toenda mukati memasvikiro tine dzinonzi n'anga, kune varombi zviro kwazvo vanenge vachiti isisu tiri n'anga, ko varombi vaya. Zvino aiwa ini panapa ndiri mhondoro zvotobudirwa nemudzimu wemhondoro. Vabuda sekuru vanoita varonga matare avo, hatitenderezve kuti kana sekuru ivo vanoita wani zvinhu zvavachitaura kuti iwe mwana wanhingi iwe mwana wanhingi izvi zvakaita zvakati, hatitendere kuti ngozi igare pamunhu, inofanira kutandwa nokuti hapana cheukama. Hatitendere mweya usiri wedzinza rekwako unonzwa mumwe akutaura kuti I'm from Britain, I want food, pamwe haisiri njuzu ronzi isvikiro. Isisi hatidaro, tinenge taudoziva kuti aiwa amashavi evanhu vakadzamai kureva kuti njuzuwo neshavi hazvina kunyanyosiyana nekuti shavi raifamba nemazitiguru. Idzo njuzu madziva medu munanawo ruzave chii madziva, zvichireva kuti madziva edu tinoziva kuti ane manjuzu. Tine mashumiri atinoziva manjuzu anetwa mukati memadziva achinokumbirwa. Nesiwo hatigone kuita dare rekuti mwana wemunhu auya kana kumutsa midzimu, kana kuti tinoda kutaura nedare rekuti mwana uyu ane dambudziko guru roda kuti rigezwe. Tinototanga takumbirawo kumidzimu yevaridzi venzvimbo yakatipoteredza. Yowe kana vari anaseke, yowe anaseke, yowe tinesa maoko vanavhura mai, uko vana adoma vana adhiki, yowe chaminuka uko vana nehanda vana kaguwe uko nyakasikana, uko tinesa maoko goromonzi uko tinzwewo. Tichibatanidza masvikiro ese emhondoro, yewo shumba uko, yewo vaera moyo, yewo tinesa maoko changamire, yewo uko tichita saizvo nungu njekwere. Tinobata madzinza ese tichakumbira pabatanidzo yekuti munhu ararame kana kupora. Haisi nyore kungoti pamwe munhu ane kamweya kari kumuteera kedzinza ongozonda kupa mutombo pamwe vane mbereka iri kumuteera yakakura, ndipo chitanga takumbira mukati memadzinza. Takumbira zvemadzinza hatikanganwe musika vanhu, tinozoti evo musika vanhu iro, evo changamire, evo musika vanhu, ndo zvatopinda nazvo. Kozoita marudzi ematenda. Vana vanotambudzika nematenda vazhinji, vamwe vana vasikana vanotambudzika mbereko iya, wozonzwa kuti vanopinza maoko mwachidiwa chigeza muzvibereko. Isisu aiwa tinotopa mushonga, uye mwana kana achifamba mazuva ndichimubvunza kuti mazuva ako ari kufamba zvakanaka here. Mwana akadarika 7 days kwato urwere, zvichireva kuti mwana iye pa7 days idzodzo mwana uyu anofanira kutorwa tomubvunzisisa mudare medu, haachafanirwa kuti anyare. Naiwe mwanangu anouya kana nemukono wake kana namai vake, newe mwanangu mazuva ako ari kufamba sei? Akataura kuti ari kudarika pa7 days. Kwetezve munhu aite mazuva gumika zvatochato chirwere ichi. Taakutanga tarapa chirwere ichi zvokuti mwana ateere mazuva ake akanaka. Tobva tamupa mutombo tichireva kuti gwenzi randamupa iri ndaakumupa rekuti chibereko chishame aone kutambira mwana. Zvinhu izvo kana zvashandisirwa hazvifanirwi kuti zviite mwedzi 3 munhu achinzi ari kungoshandirwa, kana kuti achiita mazuva 10 anofanirwa kuti ndikamupa kuseni kuma 4 o'clock zuva raakunodeukira anofanirwa kuti ropa iri ritoratidza kuti honai ndaakuguma, kwete zvokuti ropa iri rozoti mangwana razoonekwa zvonzi aiwa zvichapora,
kusvikira mangwana hatitendere tsika idzi rinozopora sei richita mazuva achiri kubereka kusvikira vakana ndo zvinozouraya vanhu saka hatitendere nhau iyi. Toenda pakensa. Pakensa apa isisi tinoti nhuta pachivanhu kensa. Saka kensa inouya vanhu vasingazvizive, imwe inouya pagumbo yotoboora buri, imwe inoda padumbu. Kazhinji inenge datsvaga nzvimbo nyoro mapwa kana mazamu, mazasi memakadzi mazamu umu inonopinda ipapo, yapinda mukati memazamu mumakadzi umu yakutonhuta yakuwana pokugara. Uye muchibereko nhuta inogara muchibereko imomo. Saka kana tichiti isisu kana tichishandisira mitombo yedu hatiwanzoda mishonga inongotswanyirwa vachipfekedzwa vasikana unzi pfeka mushonga uyu pfeka. Pamwe mushonga uyu unogona uchizokwenga futi imwe tsvina uchikonzeresa seacid, munhu uya utozosvikira mukurwara. Tine mishonga yekunwa inodzivirira denda iri straight kunwa nemazuva ake. Totomutaura kuti iyo taakuganhura mazuva ako aite 3 pamazuva tomuganhura, akamwa dama iroro katatu, zuva rake rokupedzisira raanenge anwa iroro rezuva rechitatu akanwa kuseni kuma4 nokuma5 anofanirwa kutondipawo kana kutumira runhare twemunzeve kuti aiwa zvinhu zviya zveasekuru ndiri kutenda ozoya. Uyezve kana taakuita ndima yedu tinoda kuti munhu kana achinge ararama ngaadzoke zvewedza kunyanga apora. Chinenge chida kuti adzoke asikonditaura taakubva apo. Pane denda riya rinofamba nemiri, rinoti pese pese munhu anonzwa panofamba pasi pamwe achisizitsikwa. Denda iroro tinorishandisa kazhinji nemutombo wekuti munhu anonwa roenda kunotedza tsinga idzo. Vamwe vanonzi wakatsika nyimo ndosaka uine uneza. Kwete uneza uyu, ropa iroro rinotoda mushonga unonwiwa unofamba neropa iroro kuti ropa rirapike. Tine zvimwezve futi zvokuti chirwere chemwoyo chine zvachinoita kuti munhu anozoti akakotama mwoyo otizonga mwoyo daro mumotoona kutozvimba zvimakumbo zvakafanana neTB kana kuti asthma, zvirwere zvatinorapa izvozvo. Saka munhu iyeye anoda kuonekwa kuti ouya mumatare achidura chokwadi. Kana zviri zvematare emhondoro, mhondoro ichamutaura kuti izvi nezvizvi zvikuru. Saka munhu weshuga anorapwawo tinoshandisawo kana zvingava zvinanazi kana mamwe mishonga yakadano yatinoziva zvinanazi. Uyezve mishonga yekuparadza shuga haidi kuti kana munhu adya shuga ibva yapera yose. Tinoziva kuti shuga haifanirwa kupera yese pamiri, ikapera yese pamiri watomuuraya zvakare. Tozobva tozoenda BP, tinotoone guri ratinotopa rinotswanywa raanonwa. Akaitawo mazuva 2 ne3 chokwadi anofanirwa kunge zvinhu izvo zvakutoratidza kuti mutombo uya uri kushanda. Nokuti kana munhu uchirwadziwa akanwa mutombo uita 2 days zvakare uchirwadziwa zvichireva kuti mutombo uya hausi kushanda. Mutombo unofanirwa kuti kana uchinge wapuwa semapiratita panapa mutombo uyu unenge wakutoratidza kuti munhu aiwa zvaakuonekwa zvaanani. Saka tabva ipapo pachirwere cheBP TB anotanga kuti mwana rupa magararwi. Kureva kuti chirwere chichinge chichienda mapapu aya anogona kuita buriburi. Mapapu unomona futi kusipa magararwi, unoona kuti gararwi rake rine ropa gararwi. Uyezve munhu anenge ane chirwere icho chakazhinji cheTB mumwe unomona unoda kutozvimba makumbo kana kutotsika pasi unonzwa nda kutorwadziwa iyi ichito TB. Kana chira TB ndikura rudzi rwezvirwere zvinoenda mumapapu zvazvinoita. Zvadare izvo magararwi muya maanosvipa ndinoona kuti gararwi iri kana ndakumurapa nemazuva ndinenge ndamupa, kana ndikamutaiwa iwe unofanirwa kuita mwedzi wese, pamwedzi iwoyo gararwi rinofanirwa kunge rapera. Uye handinenge sikamutendere kuti abva agara zvachose asati apedza kosi yake. Gararwi paanenge achikosora handifanirwa kuona ropa. Ndikazinge ndichiona zveropa kechipiri zvira kuti mushonga uyu hausi kushanda. Mushonga chaiwo ukaupuwa sanhasi une mazuva mapfupi ekutoratidza kuti zviro kwazvo mushonga wangu uya uri kushanda. Totedu kunoku kuri nani nokuti hakuna nyoka. Vana vangu vose ndita kutuma kunotora kana mishonga yenyoka nemhaka unonzi vana vasekuru vanogara nezvinhu vari kushandisa zvikwambo kana ropa remunhu wakafa. Kwete, isi tinotoburitsa munhu yakafa kuti ataure pamunhu kuti ndini nhingi ndabva kwakati. Zvino kana taakusangana pamwe nemachira machena vanobva vatanga kutaura kuti aiwa imimi siyai zvakadaro zvikati kwete. Ikoko kumachira machena vari kuuya 1 usiku kuno kuti chivapo mushonga vachitiwo mberi kwachidi vachinogadzira 1 nzvimbo dzavo dzokuti vanhu vaungane kugadzira miko dzenzvimbo dzavo. Tine mumwe mushonga tinoshandisa isi kumapenzi wokuti mushonga iwoyoyo benzi rikauya rakaiswa apa
ndikarifembedza mumhuno rinotopera simba kana kudona. Zvinoko kumachira machena vakushandisa zvemushonga iwoyo kupa vanhu vachidona. Vakasvika zvonzi aiwa gara apa havachada kubuda pachena kuti vati mishonga. Vakubuda kutoti ndini ndanamatira kuna tenzi Jehovha Mwari. Kwete ipapo ndo patoti vanenge vachitadza kuti isi tinoshumira musika vanhu. Basa rese ratiri kutaura ndiri kuti patinenge tapira midzimu nokukumbira pasi nevaridzi venzvimbo yatigere. Ivavo varidzi venzvimbo yatigere tavakumbira tinozopedzisira nokukumbirana musika vanhu. Kuti wonewe musika vanhu ndiwe wakasika denga nepasi. Yewe iwe titungamirewo. Yewe musika vanhu nyadenga iwe. Zvinhu sezvedu isi kumasvikiro zvina musika vanhu. Asi nokuda kwekuti dambudziko revamwe vedava vanozodzoka voenda nerweseri. Woti aiwa isusu vemachira machena tikangokutora muzita rakati zvatopora. Kwaiyo muzita rakati vamwe vane vari kuziva usiku kuti nhai yasekuru tane mimba yapfudza mazuva, mimba yamungagona kutibvisirawo here. Tozoti mutemo haubvumidze kuti tibvise mimba, asi simba iro remimba zviro kwazvo ndikakupa kuseni chidoka mimba inenge yabuda. Nokuda kwemitemo vanoti musaite izvo. Saka izvi zvandiri kuda kuedza kutsanangodza ndezvekuti ikoko kumachira machena ikokoko ndo vatonyanya neuwandu vanouya vachitora mitombo yokuti vaende vachita kuti takunoramba. Ndine vamwe vandakateera vachiti vari kunorapa nemushonga wangu iwoyo. Ndikatozonoona kuti iwe inga izvi ndakazonera uku kuchitungisa ndikati ko zvino zvauri mutombo uya uyu nhaiwe mukomana wanditi zvikanzi asekuru ndo patinenge chida mushonga tinokupa henyu mari yamunoda. Ndo mutombo watinoshandisa isisu kuitira mapenzi. Saka ndakatoona kuti isinopa benzi isu imakupa munhu mupenyu. Dzokonewo vana vadika vane makore awo muri kuona vari kuenda kuSouth Africa vachidzoka. Ndo vaakuya vaine urombwa. Vari kuya nahwo isu urombwa pedu panapa. Tichitovapa kutorapa kuti enotora hama yako zvidzokere zvidii. Zvino nhasi uno uyu ndo vaavarombi. Munhu kunyanya hangu ini panapa ndine 70 years. Saka vaoni vakaona uchembere hwatina vanongoti ikoko ndokaka kwezvikwambuku. Vakuriwa madhara ndo kwete zvikwambo huyai muzvionere. Muonoti vana venyu vadika ava ndo vavaridze zvikwambo vachibuda kuenda kunze kwenyika vachinokukuta zvamusati mamboona paupenyu. Hama vadikano ndo zvandiri kutaura mukati medare rangu. Tine rimwe denda randisina kunge ndataura. Denda rine ndataura rindisina kunge ndapedza ndire tsviyo. Munhu wetsviyo anoputsika ogwina. Zvino munhu wetsviyo akauya tikamupa mutombo uyu ndichireva mushonga. Mumwe anobva atanga kutobuda furiro kana kutotanga kugwina. Zvino chinhu chandinenge ndichiti ndipe marai wangu mapfupi kureva kuti kurayira kwandinoda kuti ndiedze pamusoro pevetsviyo. Tsviyo haidi kuramba munhu wetsviyo achiti mangwana arwara tsviyo kuswera mangwana arwara tsviyo asingarapwe. Mukagarisa nguva ndefu mwana uyo asingarapwe kana kuti baba avo kana kuti mai avo asingarapwe netsviyo vanobva vatozotanga kupenga. Nemhaka tsviyo dziya dzinenge chienda kubrain anobva atanga uchipenga pfungwa dziya netsinga dziya dzinenge dzatoneta dzekuti dzibatsire pfungwa pakufunga kwemunhu iyeye anenge akutozoita sebenzi zvakare. Zvichireva kuti mishonga yedu yetsviyo nemishonga yekurapa mapenzi inenge yakasiyana. Ndo zvinhu zvondati pabenzi tinobva tapa mushonga wokuti kana ringe chipenga chimusiya maoko oputsika. Mushonga iwo unoputsika ndo wandati unozobiwa zvinhu nemi wacho vamwe vanenge vachitira machira machena. Unozoona ndo vakunoputsisa vanhu. Ndonzi batai bhaibheri rotenderedzwa vanhu mudaiwo. Angonogumwa chete wadona. Angonogumwa wadona. Zvino izvi zvinhu izvi zvazara munyika. Ndo rimwe randinopupurira chokwadi pamusoro pemachira machena. Vari kutotiziya kunyange vachatarisa kana vanonzwa ndichitaura izvi. Motonzwa kuti sekuru vaya ndo nhasi vabuda hekanishumba yevo mabika iwe. To chokwadi chiri pachena chandinotaura ichi. Kuti aiwa urombwa hatihude vanochengeta urombwa varoyi. Makororo dzingava mbavha tiri kuti aiwa isisu mbavha ikaba inodzoka madzosera atinoita. Hurumende inoti aiwa musadaro asi vazhinji vanondoona vanozviziva kunyange mukatarisa apa. Vazhinji vanotoziva kuti aiwa mukuru uya ndiye akambondibatsira paya. Mukuru uyu ndiye akambondibatsira pandakabirwa zvakati. Nekuti ndakabatsira pamota yakatorwa uku ndikabatsira mumota yakatorwa niki kunana tombo 1 tombo madzishe achinditungamira mana chifu. Ongo muri yeZimbabwe tina Sekuru Shumba ndimaita tisvikirwe kana isoko. Ana Shumba. Aiwa asana Shumba vashoma kutara chokwadi. Avazofunda ana mukanya. Aiwa ipapo tinotenda isoko iroro. Muri yeZimbabwe
tina Sekuru Shumba muzuva ranhasi. Ndofunga mavanzwa zvavari kutaura zvavanobatsira nazvo. Emhuli yeZimbabwe Nthemba lizizwele okukhulunywa ngukhulu uSivanda uShumba, ukhuluma ukuthi ngumuntu oyelepha izinto eziningi kakhulu. Ukhuluma njalo ukuthi imikhuhlane eminingi uyakwanisa ukuyilapha, kungaba ngo-cancer, BP, kungaba yikuthi kule ngozi emzini, kungaba yikuswela abantwana, kungaba yikuhlupheka, imimoya eminingi uthi uyalapha. Njalo nje uthi kulezinye izinto zokuthi even laba amasonto bayabuya futhi kuye besizocela eminye imithi yokuthi lisithi umuntu uwile, kodwa yona yimithi yokuthi yakwanisa ukuyisebenzisa yena lapha abantu abagula ngengqondo. So abanye bayakwanisa ukuyithatha labo sebesiyayenza phela izimangaliso zabo ema-church khonale. So yena uthi uyalapha kodwa angakwenziyo ngokwegazi, singathi okokupha abantu izinto ezizavuka like ukuromba, izimali zokuthi lifuna instant money, lokhuyana uthi yena no kayenzi khonokho. Yena okwakhe kuyenza izinto ngendlela ngoba akwenzayo konke kubikelwa kuNkulunkulu. Munonyasotsenura apa kutaura ndosaka ndichikufarira ekasoko mukanyama homu aiwa munokhuluma. Siyabonga, ngiyabonga. Tadzoka kwamuri Shumba, mangoti tsvarei panhau yembavha. Mati munoita sei nembavha? Nekuti nhau yembavha iyi kai yanetsa. Pambavha apatenderwi kuti panongokumbirirwa kunzi panzi mbavha yawo yanonzi ani kana kuti mbavha yenyu yakubira uyendi kudii. Kumbavha tine gutsikano chaiyo yokuti zvinoitika. Chinhu chabirwa munhu uyoyo kana paine chimwe chasara, chinofanirwa kuti chiuye ichocho tochedza iye ainacho kuti chinhu chachiripo, toona kuti chinosumuka here iye achizvionera. Kana chabvuma kusumuka kuti zviro kwazvo chinhu chiya chasumuka here, chokwadi mufunge chinhu changu ndatozochiona chaya panzvimbo pakabiwa, zvichireva kuti nechinhu chaya chiri kudini chinenge chichidzoka. Tinotanga tatesta, tingoita zvekuti ndakungokupa unoita izvi, zvizhinji zvapo zvavanyepi ndo zvauda kuzoipisa dare redu unonzwa chinzi aiwa ndakazobvisa mazana akazodai mazimari, chinhu achina akwete tinoita izvozvo uchibva wazviona kuti chokwadi chinhu changu ndichocho chaicho chakabva kana dai TV tochiti aiwa wagutsikana kuti tochiti chiita kuti uitewo mazuva mairi kana matatu chienda unogara mumwe unotozonzwa aiwa zvadzoka zvakafanana nepo pano patiri vese vari panapa vanotozviziva panzvimbo pangu. Munhu akaskopwanya hapana maki apa, vanhu vakamboskopwanyawo vachitoro zvinhu zvemumasi, vanhu vazhinji netupwere twese vaizongonhonga kuti tumwe tupwere twakazongonhonga zvimwe zviri zvaraswa vanodzora. Saka ndinoti inini vanhu vanenge vakabirwa mabirwa zvechokwadi zvisina miedzo, kuno kubirwa kuti unenge wabirwa pamwe kafoni kadukuduku kuti asekuru ndauya kafoni kaya tiri kuti kubirwa kunotaura zvinhu zvikuru zvinorwadza zvekuti newewo unenge wabva kure. Ndo ndima yandinokubatsira. Ndine chimwe chinhu chine ndajamba ipapa mundiregererewo. Vanhu varume vane nhengo dzavo dzinosvimba. Ndenge ndakangana kutaura nhengo idzodzo dzinopuhwa mushonga, nhengo idzodzo dzinopera kuzvimba kwemadzibaba kwokuti uyo anenge asatadze kudii. Mumwe akatononokerwa kana mukurasa mvura mudundiro anopedzisira kutozoiswa tumachubhu kwokuti dundire. Tine mutombo kuti ndinogona kupa utotanga kutobuda zvitsvina kana munhu ari mukati medundiro mumuka yake, kozoita iwo manhingi emadzibaba aya tinenge tichipa kuti anofanirwa kuti nguva pfupi ndamupa dai paripo kuti inguva yekuti nenda kanzi muri kusvika dai ndatonge ndashedza vanhu varapi ndichita wabvunzai uyu neuyu achipupura. Saka tinorapa zvise izvozvo. Nhau yamabva mabata iyo ndo yandinoziva inotabata vakawanda kunyanya mukwasha wangu Shingi ari kuUK uko. Nhau yepabonde munobatsira here vanenge vakutonhora pabonde apa? Inini ndatoti nyaya dzebonde ndatoti ndodikidikika, saka ndisange ndadzitaura nokuti ndo zvidikidiki izvi tumushonga twakuti kana vana vangu ndotuma utenda munotsvaga votopa vanhu idzo dzebonde ndo nyaya pfupi tinobatsira. Ipo pabonde ipapo zvakare pandikuti taenda pabonde apa ndine chimwe chinhuwo zvezvakare chatiri kupota chiti kana taakutaura pana mbotaura nyaya yekuzvimba uku mazuva naana babaya. Pane rimwe dambudziko remusana, munhu anobuda musana iwoyo unopuhwa futi mushonga wokunwa wokuti musana udzokere pakare kana wokuzora kuti musana ukwire.
zvinhu izvozvo zvimwe zvinokanganisa kozoita iyo yebonde iyi madzibaba anoneta kana mumwe mai ndinzwa ndinorwadziwa zvitoreva kuti chibereko chake hachina kunaka mumwe baba anotopedza kana mwedzi wese hatomboziva kuti munhu wechirume kana achiri wechidiki kana chiki kwanogotadzawo kuitawo mazuva kutadzawo kumuka katatu kuti adaro hapasina baba aiwazve vanouya tobatsira vanhu avo iri basa randiri pachena rinozikanwa rekuti vazhinji vanotongouya vachisikotora vamwe vanoda kuti toda kuendesa mumabhawa kunopowa shamwari dzedu vanongouya vamwe vanohodhesa kuti toda kuendesa kumbari kunotengesa nemishonga vanongouya ndichivahodhesera ndauya naye mishonga voenda kunodi voendesa kumbari vachinotengesa mishonga iyoyo vamwewo vanozongouya vachiti tadai iro ibasa randinobatsira naro. Tozotarisa vari kunze kwenyika kuna naMozambique uko Zambia kana mhiri kwemakungwa chaiko munobatsira here ivavo? Uongo vazhinji vanotouya vamwe vari kutongotumira mishonga vanototumira kuti mhanyai vanotouya pano ndichivapa vachitotakura vakatowandisisa vatinobatsira vanenge vachibva kure vachidzoka. Ndeapi matambudziko amunoti imimi aya handaakwanisa? Matambudziko andisingakwanise ndekuti sezvo inini ndine vana vangu utuma kuti vanotora mishonga yenyoka yekurapa nyoka, ndiri murapi wenyoka. Dambudziko riripo nderekuti zviyazvo kunzi tinotemera mudziro kunyoka munhu unosvika kumba kwarumwa nenyoka obva apora. Iroro handina. Ndinoziva ri kubva ndatopa ipapo obva atopona munhu. Kana ingava imbwa kunzi yarumwa apa. Imbwa yoyo inobva atopora apa. Ndo zvandinoziva izvozvo. Tinoisa mvura dishi panze kana yarumwa ari masikati akaisiya vana vangu ivo vavhima vonodzoka baba imbwa yarumwa nenyoka ndoti chiendeka mutora mushonga uya woyo wotswanya woinwisa imwe wosumudza muswe woishipira zvadaro izvo yanzarwo raakunodeukira vanoisa mvura apa kwakunodoka manheronzwa yakunwa mvura ya kapa ndoziva kuti vana vanzwa update pane mbwa iri kunwa wotosekera kuti mbwa yadi yararama zviro kwazvo ndo yatinoziva iyi kwete kunotemera pamuti ndo chete wandinoziva kuti uri kure nenhau idzo. Vamwe ndo vari kutibatawo zvakare vachiti vari kunzwa mumiri mavo vachifambwa vachinzwa chinhu chinenge chichifamba wotonzwa kuti chinhu chiya chaapa vamwe zvakare vanotaura kuti vanopiswa nepasi petsoka zvirwere izvozvo munobatsira? Mata hongu tinobatsira tine nzvimbo dzandinoshandisira dzinoita 3 dzokuti vanhu ivava vauya anotsika mukati memvura taisa mushonga kana chiri chitsinga chinobva chabuda zvichireva zvefuti kuti neniwo nemunhu iye anenge auya kandinoti vese vatsike asina akatsika haone chinhu murwere vari panze ndipo ndichiti vanhu vayanga vaungane vanenge vari varwere voita 10 vari panze vopoto vachigovana mvura yekutsika iyi anacho chinobuda asina achibuda anenge ainacho po mumwe otsika asina hana anacho chodi chobuda zvino kana vari 10 pamwe panobva pabuda 3 pamwe kana vari 10 panogona kubuda kana 5 kana kushaya ndobva ndamupa mushonga wokunwa toziva kuti uyu haana bachitsika ichi todamupa mushonga iwoyo wokunwa unofamba nemiri iwoyo wokuti unonopedza nemhaka kufamba kune rudzi rwechirwere chinonzi neza chandataura chirwere chinofamba kuti munhu anofunga kuti chitsinga angarumwe kusena akaenda futi akanorumwa nze pane pasarira oenda kumwe futi onorumwa nze pane pasara oenda futi onzi apa ndikunzwa kuningirika zvakafanana nechirwere chanambotaura kuti BP inodaro futi inozvimisa makumbo inoti kana pakutsika munhu anozotadza kutsika futi chikonzerwa nechirwere cheropa saka ichocho chatiri kutaura ichi ichokwadi chokuti tinobvisa zvitsinga muvanhu tinobvisa zviri pachena zvokuti vanotsika zvichibuda zvega zviri pachena. Zvikwambo munobvisawo sei? Ndatoti pamwe ndozvandatanga kai ndichiti mumamusha tinoteedza tichibvisa zvakaipa handina kuzenge ndaburikidza shoko rokuti chikwambo zvikwambo tinotoenda tichitoti tipe vakanga vadaro tinoti aiwaka zvikwambo izvi kana paine chiri kutaura chirudi tinopindira tichitora uye varidzi vacho tinotovati tipe wotipa kana pasina chiri chokunzi chiri kure tine mukana unoita unoshedzerwa uya wedzinza anokumbira wedzinza rake kuti ndini ningi ndiri kukumbira zvakati akumbira mondoro ndio inenge ane simba mondoro ndio inenge ane simba yekubata basa iyo zviro kuti mondoro nguva iyoyo inobva yatobata basa rezvikwambo kutoteedza
kare hurumende yaititendera kunana 75 uku to 74 vaititendera taitofamba nehurumende. Mukore uno manje vakuti hapasina witchcraft act, iyo zvikwambo zvizere varoi vanazvo. Saka patinenge tichiita indima inodzoka yokanganisa inoda kuti dai vanhu vange varipo vachionawo zvatinenge tichiita. Vakatarisa patinenge tanzi ako kune chikwambo chiri kuitika, toda kuti vanhu vange varipo. Ndo nhaurwa inofanira kunge tichiita vanhu vachinakidzwawo vachiona nemhaka iro ibasa rangu rinotozikanwa. Kubvira mese mana wedza yese mutoko Mozambique vanoziva, saka ndiri kuti iyo zvizvi kunyangwe madzishana sekuru vana chief Katerere motonzwa chiti sekuru putsa roya vanotoona chaizvo kuti ava ndisekuru putsa varoi vari pabasa apa. Saka vanotondiziva madzishe mazhinji nekuda kwenhaurwa iyi. Ko zita rekunzi Sekuru Satani rakamira sei? Satani ndiri muhondo during liberation semunhu nekunge ndiri murwi. Ndakapindawo nana Fox Gava kwazodzoka pakuzobuda, ndakazobuda ndana Machekabuwe ainzi Braxton Machekabuwe, nana Collins Bruce Choga nana Bombay, nana Advance nana Rocky, ini ndini Satani kana kuti siri kubarwa nonzi Temba. Iri rokunzi Satani ndiri musango semunhu ndakaenda muhondo ndikanotrainwa Tanzania group resungamberi, ndikazonipesa ndapadza pasa Assembly Point. Ndiri second commander kubva kuna Braxton Machekabuwe, ndiri murwi wehondo. Saka marwiro andaita vanhu vainakidzwa nezita rangu kana ndichinge ndakupinda pa foresight kana tip side force. Ndaita range ndi pa range master kuti ndakuteera munhu wangu. Mariflings angu ndacleana mukati mayo nzoti puti yangu yakanaka. Zviro kwazo ndairova zvavaiziva kuti chinhu changu kana ndakona kwanza vale. Watu vanopenga vananyanya kabisa, vanataka yakupigwa. Mazvinzwa kamuri eZimbabwe ndofunga mazano tiri kumhanya nawo maovhesi. Taitina mukoma Clive. Manje nhasi uno tine rimwe zvakare. Satani. Tina Satani. Mamuda kutaura here soko ndisati ndataura hangu. Alright, ndinechida kubvunza kuti saka Satani rakabva kuhondo kubasa ndere muhondo. Satani iri rekurapa iri vanonditi sekuru putsa varoi. Alright. Saka zvekurapa izvi zvakatanga mutoriko kuhondo here, zvekutoti pakurwa maitogona kurwa muchitungamirirwa nemudzimu kana kutoudza vamwe muri kufamba navo vanotoziva izvi kuti kana paine vamwe vatoziva kubva ndikutaura uku kunosvika kuna nahwedza svika ndapadza pasi vanhu vanenge vachizotarisa vanotoona kuti munhu uya uyu ndiye ari kutaura apa. Saka ndakatotanga ndiri mudiki, baba vangu inini ndanga ndisingavazivi, ndakatozonoziva pamusha pababa vangu panonzi pamabika nekuda kwekubudirwa kunoziva pamusha pababa vangu. Right, mambotaura nhau iyo ndandatokanganwa zvakare kubvunza nhau yekuti munhu anenge asingazivi dzinza rake munokwanisa kumudza kuti iwewe uku ndokwa kuna nhingi wako akazodai akadai. Uongo ndo chinhu chikuru chandatika kana riri svikiro munhu akanditi pasi pesoko panombovava uri mwana hapana kusina zvako. Ndinobvuma munhu anoti ava ndaamabika zita remunhu rinonzi Temba uyu. Munhu uyu matambudziko aripo ndeyekuti baba wako akaita zvakati nemazita zvosvikira kuti ndagutsikana kuti mwana wandinhingi ndima iyo ndaivhura. Ko pane vayo vanonzi munhu akangoshaika pamba haachaoneki, haasi kuzikanwa kunzi akaenda kupi. Munokwanisa kuatarisa here matare iwayo kuti azikanwa kunzi achiri mupenyu here kana kuti uongo. Saka ndichitaroerera kubvira iko kumadzishe kuna nasvose kutenderera kudai vese vanozviziva kuti ndine vamwe vandaitotora vakatobigwa mumarinda, vamwe vaipondwa, vamwe vachidii vakafa mumusha ndichivatungamira mukati mechitunha. Ndipo paya pandati ndinenge ndisingatendere zvokuhakira, ndinowanzoda kutungamirwa nemwana werudzi akabudirwa ndiinaye ndobutsa mudzimu pamunhu iyeye ndomutungamidza woenda nasekuru mhondo reri pamberi ichikuma iyowo achikuma achinanga paakaponderwa. Ndo zvatinoziva, kwete kubuda ari mutorwa achiti ndahakira ndazoti. Izvo zvokuhakira izvi ndiri kuona ndo zvimwe zviri kutiputsira matare. Utonzwa kunzi ava mama yako iwe wangobva mukuroora nhasi waane mukadzi wako utori mwanga hanzi mai vako varoi ndakutokuruma ndini mwana wangu siye mwana wangu akutorumwa muroora anga pagare pamba muroora anobhata hapano ndakudyiwa keni zviri nanhangu nditize nekuti anenge anzi ndini mai yako rutsvage pana handikuda nekuti pamwe amwene vaya vanenge vachida mwana wavo
uya muroroti ndinodyirwa naamwene chikafu saka zviri andodii oendeserwa kwenzi ndakarumwa. Zvino ndidzo dzimwe nhau dzatiri kuti dziri kukanganisa matare edu nekuda kwekuti vahakira ndinini ngindazoti pano kubuda pachena iye munhu yachibatwa nebasa rake. Ko panhau yekusvitsa mudzimu zvingade nguva yakakura sei kuti uzonzi mudzimu uyu hawabuda wagadzira? Tinotenda tine mwedzi isingaitwe inonzi mwedzi yembudzi. Mwedzi yembudzi iyi hatiibati, haitenderwi kusvitsa midzimu. Mwedzi watana unoyu tadarika mwedzi wembudzi. Tinoenda nemunhu tinokumbira munhu anoita pamazuva ekubudisa mudzimu unobuda anytime wega. Kana usina kubuda anytime wega uri kushungurudza kuti pandiri ndakamanikwa ndo patinotoyewa mudzimu uyo ngauyi opinda mukati medare toshedza mondoro. Mondoro ndo ichatipa maraiwa kana kuti ichatitaurira kuti munhu uyo ndainaye muitire izvi kana kuti shedzai baba vake vauye. Munhu yanorohwa nepfuna. Tine pfuna dzedu dzematare dzekupfuna kuti pfuna mudzimu yobva wabuda. Tomubvunza kuti chiko chakunetsa. Mudzimu uyo uchitaura ndini ningi ndabva kwakati. Ndini ndiri pamwana uyu. Tobvunza kuti ko une cheukama. Ndini ningi ndabereka baba wake ndazoda vanhu vachitsvaga pokuremba kana chero pokunyorera. Vachinyora mazita ndini. Hatina here masituations ekuti mudzimu unenge kuti ningi anobatwa nemudzimu asi asingatauri. Mudzimu wacho usingatauri. Uongo asi hazvifanirwi kuti zviite nguva refu. Nokuti kana usingatauri mudzimu iwoyo unenge wakatosipikwa kana kuti unenge wakavharwa nokuti kana wakatsipikwa zvechokwadi hautombobuda. Asi kana uchitombobuda uchiti une zviri kugumbura zvinofanirwa kuti mudzimu iwoyo unofanirwa kusunungurwa. Ukasunungurwa mumatare ukaitirwa zvauri kuda zviri kwazvo mudzimu iwoyo unotaura. Ichokwadi ichocho. Sekuru, pamati mwedzi wembudzi. Mwedzi wembudzi chaiwo chaiwo unotangira kupi? Panotanga kubuda mwedzi here kana kuti wedu wechingerengere pakuti musi wa1 to 30? Wedu isisi unogona kuti tinotarisa denga iyi kuziva kuti mwedzi uyu wafa here kana mwedzi wakutanga. Totaziva kuti mwedzi uyu unei zvaita mwedzi uyu ato November uyu. Pamwe November wacho iyoyo kazhinji pamwe unobva watanga kana kuti musi wa18 kana kuti musi usati watombosvika kana kunana 30 kunana 18 20 chakuti utoshamisa kuti mwedzi wembudzi watodi but kunana 20 ukazviite kunana 15 18 zvichidzika pasi unenge ato November inenge ndimuna October anenge ato November ndimuna October iyoyo November wacho yeye kundosvika kuna pera tinotarisa futi denga iro. Aya patiri kutaura nenhaurwa yenhengo yemunhu akabarwa ane nhengo diki diki. Pane mishonga inoshandiswa yekupima mhuka yemunhu uyu diki diki iya. Yapimwa inoda kuonekwa kuti payapimirwa apa pamberi pacho apa inomakuonekwa kuti pazuva pega pa7 days achiita zvachinwa nemumwe wekupimisa. Oregedza pa7 days pada kuita zvemamwe mazuva anovirikidzwa achingonwa zvake asisashandise kamuti. Zvare kupedzisira pa14 days anofanirwa kutarisa kamuti kake. Nhengo yake inomuratidza kuti nyama yangu yakusumuka. Asi padaro ndinenge ndichimbomunzwa kuti chiveve nemhaka kana achinzi anoita kuti chiveve mumwe anobvada kuti kanenge kakuda kurwadziwa. Saka tinenge tichimubvunzisisa kuti uri kunzwa sei. Akati aiwa ndiri nani hapana zvandiri kunzwa ndinoamba ndichiwedzera. Mumwe ukanga wakuita nzwanzi aiwa ndakunzwa chiveve kuda kuti munhu yatokwana nhengo yake yatoguma papi ipapo. Saka iyo nhengo iyoyo kana yapamhidzirwa inotaura yega. Imwe inogona kupeta kairi, imwe inogona kuti nhengo zvairi inobva yaita kamwe kaduku duku kokuwedzera zvichireva kuti munhu akabarwa ine kadiki diki. Aiwa vakanhingirika anotomisa ega kuti aiwa sekuru ndofunga apa panenge pakwana nokuti zviripo zvimwe zvekuzoti anozodzoka futa akuti handizvo hamusi kuziva makazinge mazozviitire honai mandire madza vana amai vakuti zofuti pabonde. Saka inenge isiri nhau yakanaka. Pane nhau chaiyo yekuti mupimo yatinoshandisa inofanirwa kuti iri mupimo yakanaka yemadzibaba yokuziva kuti ndo zviri panokumira. Zvichireva kuti uyo anga akabarwa aine nhengo yake imwe anenge aine huru anoda kuvandudza kuti anoda kubatsurwa panhengo idzodzo nokuti nhengo ngaive nhengo yakafanira yokuti kubatsira mumwe anozoona kutuka mberi. Ndo nhaurwa iripo kuti inenge yakupeta ruviri darika panzvimbo yaanenge achitarisira. Alright, saka ipapo zvine zera here? Wongo muganhu panda 45 years akanga akuma 70 mazera edaya aiwa nyama yake inge yatoneta haisina simba tsinga idzo dzichagona kusvika ipapo.
ndipo muchiona mwana tichida kuti tivatizire vachiri vadiki diki, kunyanya vamwe vanenge vachinzi mwana kanenge aine 7 years kana kuti 10 years. Tuvana itoto tinenge takutokasikira kutopa zvokunwa nekudii zvakafanira zviya zvataiti mwana uyu anobva arapwa nhengo yake, mumwe obvanza ndebvu dzake idzi ane ndebvu dzana sekuru wake dzinowanda, mutsvagirei zai. Haringonzi zai rinoputsirwa pasina mushonga, vanhu vanongoone tsumo kuti rinongoputsirwa zai aiwa rinenge richishandisirwa zvinoshandiswa. Alright, saka zvingatora mazuva mangani kuti munhu atange kuona kuti pane shanduko? Iye andokutaura kuti iye ndaakunzwa chinenge zvichireva kuti mazuva mapfupi pa 7 days kana 14 days, ngapaiti 14 days, anenge achitotaura kuti pa 7 days nenge tatomumisa achinwa mushonga. Pa 14 days iye munomuona acho achisekera kuti hayi sekuru, tinombomumisa ipapo, nokuti hatizomutendera kuti zvizopfuura ipapo. Chiro kuti 14 days ndio inenge iri nguva yakanaka. Uyezve haisi nhaurwa yekuti vanhu vazhinji vadika ava ukanga vachirapwa havasi kupa rudzi rwomushonga kuti vabva vaenda nawo, tinovapa wesaizi unoperera ipapo. Ipapo ndo pandai ndichida kubvunza kuti tomboti adarikidza akuuya kuna sekuru kuti sekuru zvanyanyisa ndakuda kudzosa, zvinenge zvichizoita here kana kuti zvakugara zvakadaro? Ndo patinozoramba ipapo kuti isisi tiri kusaka chiti munhu iye ndomuda kuti tikamupa 7-18 days adzoke ndichionawo mhuka yake zvayakadi zvakati, kana ari munhu wechirume. Kana ari munhu wechikadzi toda taura namai tarisai muone kuti mwana uyu akwana here panhengo dzake. Saka ndo zvatinoita izvo kuti mwana anofanira kuita 18 days, 7 days anokatokwana, dzimwe 7 days ndidzo kunobedza mushonga, tichiona kuti nhengo yake iye anenge achitaura. Ndichimubvunza uri kushoshwa here, uri kunzwa kuti achinditaura nhengo yake kuti tinzwe kuti zviri kufambirana here. Akangosvikira kuti aiwa ndiri kushoshwa, takutomanikidza nhengo yake haina kwachaini. Saka pa 18 days muri eZimbabwe ndofunga mavanzwa sekuru shumba yadzovaka. Nhasi ndo vatanga tiinavo mumatare. Ngatisanganei muri eZimbabwe mune zvimwe zvirongwa zvachiramba tichikuunzirai musi nenguva. Tinotenda chose nerutsigiro rwamuri kutipa. Kubva kwandiri naSokostina akakabata mushina, ndinoti aiwa ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.